Ati sema oko kati fredare. Ajungu. Chauri saya ndo tunganya. Wale soka kunzwa. Ini takkan ukira dalam istilah zaman. Sekarang ada macam mana? Sekarang ada di bang. Kan orang baca orang mampu tu cakap rumah, cakap mari kita di bawah satu. Tiba-tiba dapat bang. Kita pada jaga bang mana? Ini kemudian bang pandai. Suami mamu akan kabel. Bagi siapa orang itu. Macam ni kan sahaja gue. Baik menurut macam ni. Ini bawa bahasa sangat bang. Saya memang nak mahu gue sih. Ada tak kalau orang kita sih. Kalau orang berbeza. Karena kami masuk. Dua orang pada berbeza. Wani kita ubah. Ubah jadi ubah. Dua yang bandung yang bukan. Memang kan yang ada dalam masyarakat. Juga memang. Agar sekarang tu yang agak aku. Aije. Ada cakap. Ini macam mana? Ayah nak ubah. Saya tak gara baik. Jadi wakau ya, betul tak? Belum ni demi. Kata, bukan ada beda. Dah farad tak? Bukan dengan ni. Ada ni betul kerana. Cuma ada farad. Tak gara tak boleh tak baik. Ibarat dah cici buat. Macam dah cici buat. Baik baik kau sudah ini cici buat sudah jadi sih. Sudah dah kena cici kemarin. Biar yang dah boleh jadi sih. Kita tak memang. Ini juga kita beri. Di magara bapak dah cakap yang boleh jadi. Kita bapak dah cakap. Ini usul. Ini, no problem. Ini dia. Asyik ni ada apa semua ini. Agar kita karena sebisa ini, sebenarnya enggak kita sih. Nah, seperti anggaran dia cakap ini. Jadi, lupa kata nggak lupa. Apa sih dah sesuatu kita saya. Apa sih? Jadi dah putih juga. Asal dah putih juga. Mimba yang ini ada kat saya. Aisyah putih. Jaga umur, juga kit. Rumah tu bukan meriah. Sesuatu orang jaga itu pun mungkin nama. Ini pada yang tu pada sesuatu lagi. Apa itu? Ini lebih baik. Itu cuma mana? Aku dulu jadi, dulu kalau apa punurua tinggal. Tapi ibu ini dulu kan. Aku orang Jenu. Ini nak andung kan. Ini nak andung kan. Nombor reti. Ay, ini ada kuasa lagi. Menurut aku, ibu. Sure. Ini pada kau cuma cuba ini. Dekat balik kan cuba. Dapat dia nama dah. Asal dia tahu apa nak. Ibu dulu jaya yang muda. Nasa dulu. Agak dah. Berbaju. Ayo, ada uji. Ibu boleh tahu tu. Kata ibu apa itu nanti tu. Kata dia uji. Bukan jadi ada uji. Wadi sih kita pun kamu. Wadi sih ini nasi sih. Wadi ni bayi yang kamu ni yang Aisyah pun. Dah kau kita ni mulu bukan boleh. Cuma dah kau balik kan cuba. Memang pakai besar tu. Kalau suka parti, parti fosil. Putih di biar dari se, dah TV muka tu, barang lagi. Tak baca. So dia kamu dah buka tu, dah aku. Kalau suka pada orang mati kasar. Dia kata, mai sebelah aku.
atipakanake ndikati yakuno angani shamwari yavo amaofa vapinda mbamuno indadiri kuongana kugasemberi iwo akagara kudhorobha ndikati shamwari vakagara kuno vakaramba aiwa vanobadai ndikati yagare kuno vakaramba kuya kwandakandii ndikati raita maimwana nyaya yandanzvenini yandakudziona saka zvavangubasai ichokwadi here ati ichokwadi ndakapiwa mimba kwapidza ndandimumoko andikuikwapidza ndikwamburira ndikatambia kusozakuwo zvinouraisa zvo ati ndikati zvakatibata musi kwaanogara mumanera shwabia vakati maisimba musarire munhu unogonodea sei unogonotemwa kana kuita chimushini sure mustiwo tokadike kukutura tokatipopora pamberi tovakuru nevakaya padhuzenyika negonokwakwati but ndakasama kumwanika nokuru ndakanoyedza kwandakaenda kanaaaiire sei ndinoitonga kunze ava vakatita chechedazvinaa nevamwe vakazoya kuzodzidzora kati vanhu vanongotaura nenyaya inini sekuona kutsivanonha kungokuti unofanira ndikatame mwana nyaya unofanira kuti ihamekuregerera but unofanira kukumbira ambada chinhu zvipo zvinorwara ende asi zvesikireti kuti anzi pakataura sikireti kwete zvinhu zvakakufumurani kana pamufamba musina chimiri makwira dare nechitiko inyaya yekati amuchida kuti togadzira kuti inini baba vandagara navo long time tiri tese pamba pangu patinogara ipapo tiri mukati mekugara nevarume vangu avo vaishanda kudragon ndokwavaishandira kudragon ikoko ini ndine meseji ndakabata mufoni mavo ndakanyorwa nasisi vavo vachinditi vachivati budi mukadzi wenyu auye anoda kuuya kumba kwenyu ikoko asi ndamurambidza kuti usauye ikoko atinoda kuuya nemwana ndopandakavabvunza ndikati kwemi meseji yabva kupiko munhu yanyorerwa ininyika iyi ndanzi yarasika ndikati munozoti meseji yarasika chiridzii nekuti iri kuratidza kuti ayesi kureva kuti yabva kuna sisi wenyu ndechiuya kufoni kwenyu panguva yandakanotorawo shamwari yangu ndikamuratidza meseji ndobva ndadzoka mumba vakarara pandakazovabvunza nyaya yemeseji ndobva wakabvadzirita ndichizodzoka bva unotora shamwari yangu pekutanga ndakaenda kunoratidza shamwari yangu ndobva ndadzoka mufoni bva ndaisiya mumba nana chinodaidzira ndobva ndachivamutsa bva ndavataurira ndichivabvunza nyaya iyo vakati yarasika ndobva ndakanotora shamwari yangu ndikati uyauonawo meseji kuno ndichidzoka ndakasvika meseji iya yadhirita vadhirita kudaro ndobva ndakaramba ndichivabvunzisisa waona kuti taakuramba tichinetsana ndobva vakafonera mapedzero kushanda zvikanzi uya kunogadzirise nyaya iri kuno hanzvadzi yachaina kunonoka kusvika akabva asvika zvikanzi chiimai guru ndikati pane meseji yandabata mufoni memurume wangu yakanyorwa so zvikanzi amai guru kunyarara kudai soka tatichitya kuti tokuudzai sei tokuzivisai sei zveshuwa baba kuti wedu ava vane mwana wakaita kudragon nemukadzi variko kudragon ikokuyo apa mukadzi yemukadzi womuridzi ndopa ndakasvika ipapo ndikati inini kana ariyo zviri zvo zvaakundiitira pamba panapa inini ndapenda kudragon ikoko ndombonogarawo nemurume wacho kuti zviite tiedzanisana masimba zvinhu zvedafuka ndopa wakati mukadzi yemukadzi wemunhu mudzorei nekuti akaenda ikokoko mukadzi yemukadzi wemuridzi handina mombe dzekunori pamabushu ndakanzwisisa zveshuwa ndikagara tagara kudaro pakaita munin'ina wangu anditotomunin'ira tongoita vanambudzana kupa mutukwa ndobva auya neshamwari yangu ndikuwazivisa nyaya iyo kuti ndonyaya ikaitika panapa ndopakazvasvika avo vachibva vabvunza ndikati saka muchiroramba ndichitaura nenyaya iyoyo kuti zviite sei ndikati nyaya inoramba ndichitaura nekuti zvinotirwadza ndopakati kana muchida kuona kuti ndiri rafu ndikupaza imba iyi imba yatakavaka tuurumusidika wakatanga kutora chisimbi wakutanga kukanya mazimbegrass magirazi edzimba esari foma wimbegrass edzimba mwana wangu ndo vakasunga vakuenda kupolisi vakunoteedza kupolisi akatiuta zvinhu zvese zvakatati kutenga zvakazvirumba akazvisukirwa nepolisi zviri panze achida kutobvisa chiri zvinhu zvangu zvandakatenga ndikusiya ndapisa panapa ndikati nenyaya yekuti ndakubata imi mameseji enyaya ari mumafoni menyu ndikati ndikupisa mapurisa vasvika ubva vatigadzisa tikaenda kupolisi tikagadziswa nyaya iyeyi mapurisa akati mutema udzivire zvawaita uona wadistroya mahwindo ichiimba zvesaufkaza zvinhu apa takusvikira zviri panze
kuda kupisa zvinhu zvino chinoita kuti ngasiye chirwere cheruti ndopa ndakadzoka kumba ndikati mapurisa akatiti amai kana zvanetsa munotora protection order asi nine pfungwa dzangu ndakafunga kuti hatipasi kutanga ndatora protection order kuvhileji kwatabva kune vakuru variko wanozongona zvinhu zvakubuda zvinhu zvakafanana nezvizvo tisina kuziviswa vakuru variko ndakuchidzoka unoziviswa vakuru variko ndishuwa ndakadzoka kumba ndobva tazogadzirisana nearume wangu tapedza kugadzirisana navo hamne pano tagara ndofunga ndine 2 years kutaura kuno kwandikuita kuno murume mumba handimuzivi 2 years bonde handirizive nemurume ane problem yanaye murume nhengo yake haisi kushanda ndochimubvunza ko mwangu chikonzero chiri kumbobva kudai chiri kukonzera kudai chii ngatifambei tichadopi chanesa kudai cho chii dambudziko rauya sei mumba medu akanditi zvekufamba iweyo wega famba wega ndikati ndofamba ndega ko kana ini ndafamba ndega dambudziko racho ndikazwa kuti zviri kukonzerwa nani ndikazobuya ndichikuudza kuti zviri kubva kwakati kana kuti zvakati unozozvibhirivha here ngatingofambai tiri pamwe chete titsvaka kuti chikonzero chaita sei aindirambira kufamba mushure mekuramba kufamba ikoko mukadzi uyo waidanana naye watainetsana nayo akasvika pakuti ndakaita vanatu naye mukadzi wemuridzi wekudhiraigoni waishanda mukadzi yedu tichibva tasvika pakunetsana ndichiramba chimubvunza kuti saka iwo unditi 2 years tichasvika 2 years dzari kwana 2 years tichasvika rini tichingogara so magarira ndakaita kudaisa mumwe wako ipapo usiku unongo chindibata-bata ko ndikazwa feeling yekuda murume ndinomuwana kupi murume wacho ndobva zvadarika izvozvozvo tiri mukugadzirisana kudaro so ndopa ndakamutsura dai ndopakabva takatuta monaki yake apfeka hembe dzake ndobva abudisa ndobva apedzoka ndosechera ndobva atora maketeni ndobva atora shitsi rangu ndobva atora bhutsu dzake ndobva arongedza ndobva abudisa kwakwendisa kuna sisi wake kunova kwakashayikira amai vake ndokunogara sisi wake ndobva akabva tuta zvinhu zviyachieresa ini ndobva ndakasumuka ndobva ndaenda kuna sabhuku ndikati sabhuku kumba kwangu tiri kudetsera nemurume wangu nenyaya yekuti zvakati dambudziko riripo nderekuti murume wangu mubati ne2 years achazimurume pesa vanhu andakamboshandishingirira chiti ndikushingirira kuti tifambe asi akundirambira kuti ndichifamba wega saka inini apa akututa zvinhu hembe dzakabudisa mumba hasisipo panapa saka inini ndiri kukumbira pane zvinhu zvatakamboudzwiwawo nemapurisa kuti kana paine zvinhu zvinonetsa musiriona kuti hamusi kunyatsowirirana zvinhu zvamakatenga muri mese munogowana munosheyana saka inini ndauya kwamurisa kuti muteedzaniso nyaya iyi kana tichisheyana zvinhu tosheyana zvinhu nokuti mwangu anotanga kuti arabvurisa zvinhu zvihombe ndo zvakosara sabhuku akati ini handikwanise kutaura neni kuti ndikakwanisa kuti gowanai zvinhu pasina village committee nemotanga makutaura nevillage committee zveshuwa takati ndakadzoka kuvillage committee nvatazivisa village committee ava vakanga kutondikira dho mushure mekunge vabvisa hembe dzavo idzodzodzo masara dzangu hembe mumba wakugara wakakiya madho achisa makiyawo pahoro ndopatanga wabvunza ndikati kweni muri kukiya madho inini ndine hembe dzangu dzemumba imomo ndeni ndichida kuti ndikageza ndochinjawo hembe ndichapinda pari hanzi papa panapa unozopinda kana unopinda mumba kana ndichinge ndiripo inini panapa kana ndisipa upinde mumba mangu ndikati mhosva yacho imbori mhosva yei ndobva tasvika pakuzogowaniswa zvinhu nevillage tagowaniswa zvinhu pazvataurwa nemapurisa kuti munofanirwa kushayana zvinhu zvamakashanda muri pamwe chete zvese zvakafanana iye ane zvimwe zvaakarambira ini zvandakatenga tiri pamwe chete ndakabudisa zvese iye akarambira zvimwe achiti imari yangu yandakatenga nayo mushure meizvozvo 4 days time tashayana zvinhu akabva anotora mukadzi wake ainetsana nayo wekuti zvaigoniyo mukadzi wemudzidziro ndiye ari kumba kutaura kunogwa kuita atotopamba izvozvo zvakanaka ndiyafana asi mimi hamuna here uziva chinhu pa2 years kuti maitokabata kutibofiri hamuna here uziva pa2 years apo ndinosimudza maoko angu kuna mwari ndaita kana zvinonzi kana ezvinomana cho handina kana chikomba chandinacho nokuti hazvina kana 2 weeks atete vari kuti tete hanzva dzemurume vanhu vanhuvo vakataurira wanzi waenda kunhamo ivawo ndovanenyaya kushamwari yavo kuti shamwari yavo sawira wa kuchikadzi sawira wechikadzi vaudza kuti pamwe chete nasisi wacho vari kukumbawo munoiziva sawira wacho nditeka wawasisawira imwe hanza dzevanongoteedza ndovavaitaura kusaidova inotora vanhu vavo nekuti zvevakakuudzai ndomahwitnesi panyaya imoona nemahwitnesi ukuthi bayitaurwa nyaya ava ndimarisabhukatonyaya sabhuku ndakambona wasosaiaa nasabhuku yaini haina kutongona sabhuku sabhuku wacho uya
tongoramba chitenderera anowaridze zvinhu taura chidzoka mazira munoita nyaya inini sasa mazira anoita nyaya nyaya dzevana vazapinda mukati memba yavo ini ndakavatendini nyaya dzinofanira kuyananisayo kana takuyananisayo kana makonani toziva kwatiendesa tirisabve kwamambo pinda wadaro ndakavatinitatomoya taendesa samunira vomubusa ubasa havana kukwanisa kuita sei murume akazviva kuti nyaya yatagara pakamanana tete tayana inini kana mayanana mukati me garai zvakaita sei zvakanaka asi makadzokeredza zviitiko zvamukuita chenjera kuti nyaya iyi yazopedzisira iri kuti iri kwamama nyaya yavo ava ndinatiitoachokwadi vanhu vandaiti ngekudai vachisingaui murume akamboya chimhangana ndikatouya nemukadzi wavo tozviyananise havana kumbe saka inini ndatoti kuya kwaikaita kuno mambo tongai vana unyaka pagone kugara akavagowanisa pamusoro changu akavagowanisa nhumbi inofunga kana tiri kumasinembwati kune utungamiriri unochishanda naakilimuona asi utongi unoshanda naakilimuona ndakambowataura kuti hakuna munhu anotonga nyaya inenge iri nzvimbo handii iri maindi hakuna nyaya inotongwa ikoko kwamugere imimi kana mune nyaya dzamune munoshanda nemuridzi wenzvimbo asi kana dziri nyaya dzinenge dzakanganisana vanhu dzinouya kwasapo saka ndakazongonzwa kuti vashiyaniswa zvinhu ini ndanaenda kumusha akakugowanisa zvinhu ndiyani village committee ikoko kwatinogara imhosva yakatwariwa village committee sisabhuyo pakaitika nyaya yacho sabhumasii saka pane komiti inogara yakora sabhuyo right mamachipatirei nyaya maya utenye komiti yevillage neswe kwasabhukuda ndirifunga baba vangu vasire sabhuku nyaya maya vatiswabvunza patikashedzwa vakabvuma kuti shuwa ndakaona inini murume yai kuno Unichi ku komiti ya sabhuku vanga vasipa nditi right makaita senyaya musataura zvamukaita zvokupasana naye robert izvo hazvina basa taurai mafungira mukaita kusvika amai avo vakataura kuti inini kana kunyange zvakanzi ndiende kwasabhuku inini handichada kuti nditongere kuno kana kuvhireji zvandiri kuda ndichada murume inini ndakuoda kuti tichiyane zvinhu vairamba usapei hatizive nyaya yomamao kasi vakabvuma yotovanechikoma vakabvuma vakatoti takaura takavabvunza kanokwana kuita katatu akati ndakaura zvekuti murume anga asisina zvirumaminesi bhuku ndofunga rakasara zvakanyorwa nachairman zvokuti vakabvuma kuti chikomba vakabvuma amai munozasi chakanaka ka bhozi apa mimi already mimi aratobuda murume angamuda mukumuda saka itai akudadare kuti mugadzirisana handizvozvo tida kugadzirisa nyaya ka zvakaitika bhozi mimi mukateka kuita murume uimedzi pamberi pevanhu vaisara asi fambe mushe na saka tichengeta kuti mukataura chikwadi kune matarira maya mukaguma nyaya maona mwana akati akavhuma kuti zvina ndakaona ndakarambagarauta mamunhu vachitaura tamuchirambwa here taita sei tagadzirisa tikatobatsirisa kubhadhira pfuma ndizvozvo ndozvada kuti titokwamuri saka tibatsire amai ava runyeba here havasunyeba makabvuma pamutidai pamberi pavo ndakataura zveshuwa chokwadi izvozvo ndochokwadi chacho ichocho ndizvozvo zvakaizvozvo zvakaitika saka munofanwa kuti mutaure nyaya ika
Ndokuti makumiridza murume ngakupenga manje. Ibaba mutero kuzonza baba wakamborwara here. Omaisiri kama wakamborwara nepfungwa saka mausatanga. Zvine mimi musarambika zvinhu zvakaitika tikadzisenya. Amakurambira kuti murume Taura zviri. Swabacha ore neta basamu. Takwana kutangira. Kutsaka to confused manje. Matanga kutina mama. Adaramba. Nyaya murora. Isatoti vakambanga. Munhu wese anoita. Kana vakadzi mukatongo munoenanisa. Manje kuona kwamanga makaita munhu makamuchitaura tichiteera so hazvina kunaka. Manga muchinoera munomoyo muchinoera munomoyo. But manje mazoya mataura kuti manje kunitaenda kuti zvakataurirwa kuti kana mumabhuku zviri kwakanzi ndau yekuti munhu wese anotaka. Sai manga kuti ainge akazomuzvitaona kuti akazariso mwana mukadzi womuridzi vana vaviri. Ndizvo zvamatoro. Inini chokwadi chiripo chaiko chaiko. Mushure mekuzoti ndizosvika pakuita musikana. Ava baba ava nehanzvadzi dzavo. Pekutanga ndakabata nanatete. Pekutanga ndakabata negirlfriend live kuwabata chaiko. Ndavabata ndobva ndachienda kuna tete kunovazivisa kuti tete ndakabata murume wangu negirlfriend. Tete havana chavakwanisa kugadzirisa. Mushure mekutadza kugadzirisa wakazofonera munin'ina wavo kuti kana akaenda ngaaenda timunyengerere nekuti haana mwana mumushandei. Saka nguva zhinji dzavo wenditinini ndiri ngomwa handibereke. Ndochokwadi chiripo vanotiti handibereke mukutya mavo. Saka ndo zvakazosvika pakunditi ndite musikana ndoda kuona kuti ndinere nekuti ini ndine mhuri yangu yandinayo. Naitaura kuti nenyaya ichaita zvinhu zvakanaka. Vakasvika pakutaura kuti muriwo wangu dambudziko riri pauri ngatifambe chii chinonetsa. Mukati ayo wega ndizvo. Ivo vaititaura kuzvunza kwekuenda kuti endai kwakasi munoita sei munobatsirika kuzvunza kwaanoda kuti mubatsirike. Madzimambakandizokuenda daangoti mungatifanire kuenda Aiwa, hakuna munhu akabvenda muprofita asina kubvenda mumwe. Unoziva here? Kwanza wachinda pano muprofita patino mumwe munhu akatombosvikopa ziya anozotaurira mumwe kuti achamwari ndono pamusoro pedambudziko rana. Asi mirete ndozvamuke. handisi kuita. Aiwa, ndozvamuke here. Ndozvandiri zvedambudziko iroro. Kubva paakambodaro chete kubva paakambodaro ngasumira vakabva vachiti zvipo zvomumajana kutuma mumwe mukadzi wamanaye handiti wamaita naye vanhu vaviri taitotamba kare iye zvine zvamuna mumwe mukadzi Anzadzi namukadzi. Vana vaviri vamukaita nomukadzi wamaita vari kunzi vana vanhu. Akaita kuti vazikanwi kuti vana venyu ndiyani. Iye ane murume wake. Haana murume. Saka mumwe mukadzi kwasogara naye atogara naye asogara naye unokwanisa here kuti mutaure zita romumoyo kuzomushedza mundani. Anonzi Adamu Anogara kuti murume akamutadza naye nini. Naronana naye kare Aiwa, ari kwamureko. Titombozivi kuti kukura ndereko. Mai, musoti wamunosenzesa. Aiwa, hatitombozivi kuti chokwadi zvinhu zvokuti takangosangana kubasa kwadai kushandira. Unozama mboramba ndinobvunza handiti mazina mukupuri adakuta vanhu vanotwachira nyamba muno mukomiti wese iripo
sababu leo nazungumza nini baba amaya wewe unaelewa ni what ukatika kufunza amaya wakatatu ndio ndio nini ya mambo mwezi mtakaenda msikana sio ngo tu Mungu akapa sina bongo ndio sio kama mtambi sababu tisu kuja kutoa ngumea aliko komba ichiri kubi kwa Mungu ka mira ino chiri kwa Mungu ka toshi kupomota ndio mambo utayo wewe ukata kwa kare kwa ngulai Mungu wao ugaji ili mimi mnaikomba hiki kwa hadi tumeshita una maji amchaka ngokuti kaita tisho pale zaraga Kamse changami. Ndimona sekutsana kana kwaita yangu tendere ndo vakwavuya mutushuti. Ataura sokoda ndizvakaiti kamaya ndo vakabvuma kana zvichokwadi musikazi vandakaita. Sanofati dare tara kunzwa kuna baba kuti baba ndizvakaitwa namai chikwadi kutsana kwaita baba vazvanyatsobatana kuzvikwadi amai vakaita sei vakaita chokomo. Saka tara kunzwa kuna baba mai kuti vakuti kudii ndokumbo kwaitwana SlyMedia iko munhu akasunga baba ava asi munokure namai tinoramba tichitenderera amai ava vaexperienza life yavo vasikaexperienza kumavo saka vabva kuti inini mai munhu ndingamutoti handisikuda hazviita sei hazviiti zveta ndingomutyora ini akada kuti anything kana akatyoka ndine risi nekuzvita nokuti saka havasika kuita varume vairi vada kuita mumwe chitokunzi ini ndiri kutaura zvandaona nokuti mambondirambira inini matimi michifamba muna kuita saka ini pesa kuti daichionaredza zvokuti utanati muita hanzi aiva mai ava itosi ine ndozvitosa ndikuona kuti amai mimi zvitosi ndimi matyora muri mori kuti minjoi zvokunzo asika vakazodzola voti ngatinanga yangu ndio yakagadzira kupora uiwo yapazviraka vaida kuroonora iwe ukachienda kunanga yamaya uone kuti unyatsoziva kuti ndivo vakaita zvizvi kana vakadaro unovaadorera kuti baba kana zvakadaro tinodhonira tinodhonera avanga vataura zvakanaka vafamba pauno chifamba mese muri vaviri sama hamusiri hendiso zvataurwa namabongo vaona kuti imini makasunga murume wedu ipapo ndakasununguka kufamba nawo ndakasununguka zvangu kufamba nawo kuti titsvage dambudziko riri kuita sei riri kunetsa mumba ndakasununguka kuzvipira kunyatsosununguka handina kana dzinde kana chii chandakabata pamusoro pababa varume vandozoti kandaona problem nyuma yakwakati kwemimo sei makamunongedzera kuti ndakwakati handina kumunongedzera ndakati ngatifambei mumwe wangu titsvage chiri kunetsa kuti chii ngatifambei tiri pamwe chete asi murume wangu aitidaidzira kuti famba iwewe ndikati ndinofamba inini ndega vati ndakaramba mama ndinongedzera handina pandakavandizvozvo ndazvinzwa chitaura asi handina pandakavanongedzera kuti endai ndakati ngatifambei zvoroti vamwe baba vari panext pedu vakati kana muchida kune pandakanobatsirwawo ndinogona kukuperekedzaiwo ndinomuti hanzvadzi pamwe chete neivavavo ndinogona kukuperekedzaiwo kwandakabatsirwawo muri pamwe chete ndikadaiva tinoenda kana vaitasunhanzadzei nobatsira ngwani aiwa kungoti hanzvadzi ndizvozvokakoma tembo imwe chete mbizi imwe chete dambudziko ravababa varakatanga here vanobereka vana vaviri kuna amaivaivaiva kuziva vai aiwa dambudziko iri rakatanga tisati vapereka mumwe wacho mudiki akunzi ndiaripo dambudziko rakanga ratotanga kudhara vane mudiki wacho aripo kana mudiki nokuti vaakare kunyeka amai ava vachimbira kurungati murume damudza murumete mumwe wani unomukazerera amai inini mukuti ano mukadzi ini mugara kuti mii pamusoro ichandabiri mukadzi aripo aiuaa ndikutsaurirei ndichiti mukadzi murume wemukadzi uyu akauya panga panga akanditi izvo ndikutsvagwa mukadzi wangu kuno
ndikati ndiri nguva dzamasvika handikwanisi kuti ndiite sei ndiende nemi kugara kune mukati zvanda kuita nemi ndakuenda nemi kuna sabu nababa maizviziya iyi ndaitozviziva ndichitomuona aripo mukadzi munanangani nababa handina mwana navo ayo zvokushaya mbereko zvavo zvokushaya hatina ndaida kubvunza bhondi pakati pavo kuti zvakamira sei zvokuti ayo hatina name imimi murume uchikumuda mamuda baba varozoti mambinoko izvizvanoku mari kuregerana izvozvo mapanzwa mira ingamai imi ndiri kubvunza ibvunzo ndisendeshanjezi munhu wamusikuona tikuta nyaya yenyu ngati makumirawo zvakaita ndizvozvo makumira zvangamishita makumira aiwa ichi ndochokwadi zvavamachitarabadoda handikuita ndane 2 years varikuita zvakuita kasi vakuti ndakumira imi baba imi makumiro zvakamchitera mukadzi mumudai momuda makumira zvakamchita isu zvazvita problem yatinayo makasukwa makaita sei next week munova muchikupura kuti zvakuita yati makumiroyo zvakuita tokugadzira nyaya ipenirei makumiroyo makumira kasi makuyauzai mukadzi wechipiri mukadzi muno amusemana sambuda iye chidomuna ndakutendere kuti ndemufamba mesi kubatsira nezvirwere handiyozvo tinoramba chitenderere chipomerana hapana sangwara mesi vakangwara imuzakana makatora munhukuziya munyika yamuri makazvitomuziza mauronero azvo handikupai mozvo totishandizani zvinhu zvikude inandisaunongedzera masvivamai ivandinomedzera tokupaiswa kuti next week next diledodarere 16 isera unongozwa kuti zvinhu zvekupaya nguva yamunorarama muri panyika ishuma pane yamunorarama muchirohwa makuva izvi dzimowanika kutowakuda tana 100 years kamirira zita rake tiribude dzimutambo dzatinorarama tiri pasi ndomunguva dzakawanda pane dzatinofamba panyika saka bheta muizvo yelife yamunayo indinoziva kuti kana vanhu vakura sono pavanenge vakutoda kuti vagare vari pamwecheto handibabwe ende mugadzisa nyaya kumona iswa 16 manzwa kamukuru hatikupai mupurisa wenu idzi nyaya dzekuba idzi dzebondo dzidawa inyora inapemesa murume mukadzi uyo akasvika pamba pavakatoabata mulai aiwa azinzwa amaenda kuti pane zvandatenda ati ndaakumira zvangandichiita mazvingo zvataura ndaakumira zvangandichiita taura isabo yakaitika ndeyekuti inini ndikomba chichimangwana ndikuenda kumuti kwakauya murume wemukadzi akutaurwa iye shamwari yebaba vaigara vese kudragon akati ini ndakanetsana nemukadzi wangu kumba uku saka kumba uku ndanetsana nemukadzi wangu ini ndakanzwa kuti akatisa akauya kunokwada kutaura hande iko zvinguva dzanzidzo kumaidhokuri ati inini kare zvinondiramvira kuti ndiende pamba pemuchi usiku yatinendenda cheni mushuwa akadaro sei ndiri kusvika pamba paadamu vongoiva naadamu adamu ndinda uyo ndofunga ndakatora makokota angu mamwe mupurisa naamai angu amai angu asipomuwachikadza kushanda uya pataita pano tauya nenyaya yekuti pamba pano pane mukadzi irapa ena adamu zvapamba sei kumbunzira aiwa isisu semutungamiriri kana takanzwa kuti apo pane munhu ane futi hatirambidzo kusvika papa imi kana ari kutaura chitutu mukadzi ari azishuwa mukadzi ari kuti murume wake auda kutsvaka chii kazwana saka nyaya iripo ndeyekuti mukadzi watari ikanzari munhu ngatamai kudai ngatamai isisu mutemo unotiti hatitoere nyaya pamba pemunhu mambo akatidza kuti nyaya
nyaya dzitongirwa papichi munhu ane ifenzo ndizvekuti nyaya ino yakamira semunhu kushuwa mukadzi uyo akagara murume ndikatiye mukadzi wako zvikanzi ndikatimutsana murume akati makatika munhu amai wakati makatiko papani zikati iwe vauya kutsvadza mukadzi wako Adamu chii chako kanzi Adamu ishamwari yako ngati Adamu ari shamwari yako iyo makaita segubo ndakanetsa ngati munhu unotsvadza mukadzi wako wamunhu wakaroore kanzi ndakaroora wakabva nekunamate sadombona izvozvi manje manje kanzi uyo haasi kudzokera bata takura mukadzi wako bva maita mese matezva wako noita nyaya dzenyikoko kana mapedza anenge arwadzikana kuti hamunogutsikana munodzoka mumangana yenyu mudare masabu tozonzwa kuti nyaya ino toitonga sei kana taitadza toendesa pamama oendainokandokaitatsuu samukadzi achiri ademera akatakurwa nemurume wako achena mukadzi anowanisa ndizvo zvacho anowanisa kwete izvozvo baba akasvika iwo akatotamba mama akasvika vakasvika maningi mwarara vega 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 inini kusendakaa vanamuka sei ndopa vakazosvika mana sabu ai vakavaine vana vangu aiwa vakarambana karekare vakarambana karekare ivakukwanisei ndazvinzwa sabu maita basa munhu akatora mukadzi wakati akatora mukadzi wake iwe achitorani akaitoda kutorani mukadzi wake nekusiyana tokutunga sechikombo nokuti iwo kutirambira kuti wakarambana iye munhu achitera iwe pauona makagara mufenzi fenzi yenyuizere masenengetoka paitora chitatera mukadzi wangu paakabuda akati ndikuenda nemhuri yangu nyai kuti murume azomuya amai vakatuma mwana teerera murume paakatera aiterani aitira mukadzi wake kwete wako kwete wangu iwo uchikomba pavana ambuya iwo uchikomba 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 saura ndi kuchajisa chikomba inogeza imba yako amai akutaura kuti iwe kuti uvhirira nemukadzi womwe ende ndozvikubuda iyo ukurwara here ukwaza kuzira here asi chikomba here uchikomba iwe ukada kutitsipindura vana vako utsipindura vana vako wega iwe utati ndindauya vana hanzi vangu zvamukunyepera nemukadzi here ini mazira angu iwe uchikomba ende unogeza nyaya yako here ndinokombona kuchuka bhasikoro risina mweya andinowe wari zvisitaira ngoramba ukarika sechibhunyowani zvinongera kuti ngogara chiti kuti zvavariso namaya atifanira kunge takataunganirana ndivanofanira kutoudza vamwe vanhu vari kumba kuvadzisa upenyu makati saka baba vano unhu hwavo hwatotaradza kuti vese neeji yavari andisakana hwani wedzera ndabata kuti ndogona kuvapa vese nevakadzi vamatsotsi yavotaaaivape mukana ende aimutana 16 modzoka handizvi ende munofamba mese amai mati zvizvi pava zvizogadzirika mazire nyamunhu oimuzozogadzirika kana mawarifeya awa navo vanotarisa musoro ora endai munozogona 16 manzvanana
moya kasenda mugaramisi tikatikutoekadzira akatorwa nomiri wakachienda kana akachenjera achakuya kuzomangarire kuzoya murume wasi mudare munomuka unofanwa kumudza kuona nyaya amai ava kuchokonyana kutoda murume wavo sezvizvo zvione ava kutsvaga murume weko kuti atire nomukadzi wakati mukadzi wake aiva atore murume wavo saka zvione vari munzira tikutovadawo kuti kubate chikomba chigare murume wake saka kwatira hazina problem nokuti ndo basa redu kuti tibate mbavha idzi dzimba dzevanhu zvivire musha tenda isumukai